maita yenyu. Tinokuchingamidzai muchirongwa Mai Chisamba Show, chirongwa chatinokuburirai zvinoitika mukati meupenyu hwedu. Zvimwe zvatinotaura pachirongwa zvinhu zvamakaona, zvimwe zvamakanzwa, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Nhasi tiri kuno kukotwa kumudzi, tinokutendai nokugashira rukoko. Ndiri kuona pakati pedu pana Changamire, pana baba vedu vemweya, pane vakuru vemakambani, pane vanhu venharaunda, asi mese makangotikoshera. Nai, kune vadare vedu nyanzvi, kune muroora wechidiki, mukwasha wechidiki nana baba. Nyaya iri pano ndeyekuti koseiko ukama hwamwene nevaroora husingagadzirike. Kuvhuva kwababa here vepamusha ipapo. Nekuti misha iyi nana baba kai mwenzi vari kunetsana naRusia. Imwe misha unotonzwa vachidaidzwa zita raamai kuti vaenda kwaAkeresiya. Baba vari kupiko? Vana baba vari kupi? Handiti vana mwene varoora handiti. Asati apinda muchirongwa chanhasi regai tiise maoko. Pane vakuru vedu vana Changamire, tinokutendai nokuti padonhodzo. Ngativauchirei pamwe chete. Tinotenda. Tiri kuona kuti masimba ari kupiwa kunzungu nekunyimo. Nai, ndaona pana ishe wechikadzi. Tinokutendai vamwene vangu. Tinokutendai nokunge muri pano. Regai timbotanga nemukomana wechidiki. Iwe semukomana wechidiki waroora mukadzi wako, unonzwa sei? Zvinokuita sei mai vako kana vachinetsana nemukadzi wako? Mukadzi wako unomuda, mai vako unomuda. Rudo rwaunovapa rwakasiyana siyana, asi uripo kaiwe. Ndiwe mhesva mukono here kana kuti zvinofamba sei? Chokwadi Mai Chisamba. Semunhu anenge akada munhu, unenge utori nemwoyo kuperevera. Uye zotarisa kuti mai wakakubereka vanenge wakakukoshera. Saka iwewe unozopedzisira wa munhu awe pakati. Woshaya kuti ndoenda kuna baba here, ndoenda kuna mai here, ndoenda kune muroora. Chikuru chaunenge uchizongofanira kuita kuziva kuti vese vanokosha. Kana ukarasikirwa nemudzimai, unosara wakudzokera paujaya, wakudzokera mugota. Uko ukarasikirwa naamai, uchaitawo mwana here. Mwana wese anoda kuwana mai, uyezve unoda kuwana mudzimai semunhu akura kuti mba yako ifambe. Ndizvozvo mashoko akanaka arutaurwa nemukomana wechidiki nai. Tinozinzwa kuti vese vakakukoshera, asi vechidiki kavanoti zviri kubhainda, zviri kungonetsa vakakosha kudaro. Muroora wechidiki unozoona sei? Vana amwene vari kuita sei? Mai Chisamba, inini problem handisikuona iri pana vamwene kana pane muroora. Nyaya inogona iri nyaya yekusocializa kwatakaita maererano nemakuriro atakaita, kuti munhu anonzi munhu wechirume munhu akakosha zvekuti anenge amuhwina inoita kunge it's a prized possession. Saka muchaona kuti vakadzi upenyu hwavo ndehwekuhwira varume kuti vawane attention. Saka vamwene nemuroora vari kuhwira murume, vamwene vari kurwira murume wemuroora, muroora ari kurwira mwana wavamwene. Ndo pane nyaya yacho ipapo. Ndizvozvo. Hanzi vari kurwirana murume. Kweva amai vangatoita zvokurwira chere. Mwana wavo vakazvara, vakatanga kumudzidzisa kuti famba, vakatangisa kumuti tada, vakatangisa kumupa mutemo. Kuzvazonetsei? Kwemi vana baba muri kupiko? Dzimba dziri kutongwa sei kwedzi? Zviri kufamba sei? Noti kana tiri muwananoka hapana kutongana nekuti hakusi kumataredzi rumhosva kukoti. Hakuna anotonga mumwe. Kana makadanana murume nemukadzi, isino kutarisai kuti munhu wese ane basa rake. Baba ndivo imba. Handitika mai mubatsira akazvikwanira, asi muri kukwana papiko? Mhosho haisi kupera. Nhamo yatinayo paupenyu nekurarama inenge nyaya yataurwa panapa nemuroora kuti tiri kurwira murume. Asi pakurwira ipapo tatadza, takanganwa kuziva kuti chatinoda kuvaka chii pakurwira ikoko. Toda kumbovaka imba inonzi yaani? Toda kuvaka musha unonzi wani? Kana toda kuvaka musha wanguka, ngandichiziva kuti musha uyu une zita rawo. Zvino kana uine zita rawo, mukuru wezita ndiani? Takakanganwa baba, takakanganwa amai, hatina kwatinenge takabva tese. Saka ngatizive kuti kunyange patinenge tichirwa asi tine dzinde. Ngatichiregedzai kuti kana taakubudisa mashoko acho, tongoapfachura sezvinoita gurwe zviya. Pfachu mashoko, tichikangana kuziva kuti tinoda kuti tidzoke tese kudzinde kwatakabva. Saka ngatirangarire kuti patinenge tichivaka, ngativakei tiine padzinde patinenge tiri. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Vamwe vanoita hasha dzekuzvikanganwa, vanopopota, vanoita sei? Munotoshamiswa kuti kuvaita sei? Vanoita kunge vaiswa mabhatiri. Handiti? Vakatangisa kutaura. Zvino ivo vari kutaura zvakadai vamauta kuti ndaananiko nai.
ika zvisumei tinzwe, nokuti vanhu ava vanoda kuziva. Ndazviita zvangu nebwoni kuti mutange mambotaura, tidene, taurai kuti ndimani munharaunda. Mazvita, ini ndinonzi Mapuranga tichaona, ndiri mufundisi. Zvakanaka baba omweya. Makazi Robin ndo zita rangu, ndiri muchinda wekuimba yakwamukota. Tinokutendai nonge muri pano. Inini ndinonzi Mai Moyo, ndiri muroora wechidiki Kwavamwene in waiting. Ndizvozvo handiti mazvinzwa ka vari kutotaurawo kuti ivo vachazodawo kuita vamwene. Muongororo netsvakiridzo vamwe vakati vana amwene nevaroora vanzwana nepamusoro pekukara. Vese vanokara, vese vanokara. Mai vanodawo shuga, ava vanodawo shuga. Asi mufundisi vataura zvakanaka kuti tiri kuvaka imba yaaniko, nekuti kana mavati ava vane imba yavo, ko mukurambirei muripo? Kana todzidzisa vana ava chinochata, tinogara tichivaimbira vanhu, ona murega aende, aende mwana, murega ye, murega ye. Munongoti murega aende muzvitsokorora. Taurai zvenyu muroora. Inini chandinoona chinoita kuti pave nekupesana kwaamwene nemuroora, zvitarisiro zvatinoita isusu vanhu vanonzi madzimai kana tichinge taroorerwa mwana. Tinenge tiri kutarisira, tinotora anonzi maexpectations ekuti marerero andakaita mwana wangu nemakudziro andakamita, mamwe ndo anozokodzera kuti muone ndakukara. Izvo handisi kukara, ndipo pandanga ndakatarisirawo ndichiti ndo pachazochengetwa upenyu hwangu mangwana. Saka kana ndikazoonawo muroora akuita saakundirasisa, ndo panotangira nyaya. Uye muroorawo ngaaziwe kuti mangwana ndiye amwene sekutaura kwamamboita, but my expectations futi iwayo muroora anenge aine tarisiro yakewo yaakabva ainayo kumba kwaamai vake, achiti kana ndaroorwa ndiri kunoita 1 2 3, but pauyewo kaamai vari kuti ininiwo ndakatarisirawo futi kuti John kana achinge akusenza ndichawana 1 2 3, ndo pari kutanga kurwisana. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Hamusi kuona kunge amai vakuda kupakura kaviri. Hanzi kana varoorwa, nditi munhu kana achienda kumba kwake hanzi ada kunoita 1 2 3. Saka 1 2 3 makaita maroorwa nababaka. Makuda kuita 1 2 3 futi John hakuroora. Makuda kuita 1 2 3 yeiko. Ndiani mwanga pindura ipapo? Hanzi amai vada kuita 1 2 3. Ndouya kwamuri Changamire. Maita basa Mai Chisamba. Inyaya hombe iri pakati paamwene nemuroora. Kazhinji zhinji amwene vanonzi muroyi, nekuda kwekuti mwana anenge asingadi kuti muroora anenge asingadi kuti mwana vavo arambe achienda kuna mai, nokuti kana vakanzi munhu akanaka zvinhu zvinenge zvisazofamba zvakanaka. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa naChangamire nhai. Mazita zvenyu vari kuti vanopanana mazita, vanopomerana kuti kumwe kuite sekwakashata. Ndizvozvo here zviri kwamuri varoora? Taurai zvenyu. Ana amwene pavanozvara vana vavo, zvinoti pautiche dambudziko, kana tazvara vana harisi business rekuti kana ndaita vana vangu I'm going to benefit. Ndosaka muchizoona kuti amwene vanenge vane tarisiro because vanenge vakuda maprofits now. Ndizvo zvanzi amwene vari kufunga kuti kana vabereka vana vavo vane kachitoro kavo, vane pane chavaumba kuti ndichawana izvi. Ko zvakaipiko? Nekuti isusu tinoti chirere chigokurerawoka. Zvaipei? Chirere chigokurerawo hazvina kushata, mwana anenge achiona amai vake achiona vabereki vake, asi ivo manje vanotarisira pakuru. Tiri kuti isusu amwene kana muchinge mazvara vana, mavazvara kuti wapindawo munyika watange upenyu hwavo waitawo zvavo zvitsva, kwete kuita kutarisira kuti kana muroora auya zvawaisiwana mwana uyu asati aroora, handizvo zvavanenge wakuwana muroora apo, nokuti ane imba yake kawo. Sa ivo vari kuramba wachida 5 kg yeshuga pano kuti wachipiwa 1 kg this time because ane mhuri yake yanayo. Ndizvozvo mashoko makukutu kuti ngatigashirei. Mukwasha ari kuti ngatishandei nezviripo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.